Hi everyone, welcome to Language Fusion Online. My name is Kim and this is my daughter Alana. So today we want to do a lesson and we're going to do it together. We want to do what is called in Shona Nyaudzosingwi. These are idiophones. They are action words that you use when you're trying to explain or emphasize a point of an action. So I'm going to ask Alana. Alana, tell me, ndiudze nyaudzosingwi dzaunoziva iwewe dzeshona. Ndo, mbu, ndombu, Nechimwe. zi, pu, So we are going to do Nyaudzosingwi dzimwe and try to explain where you can use the words acho. For example, Alana mentioned ndo. Ndo is a word used when you're trying to explain or to express something that is dark. Chinhu chakasviba. Kuti mudziyo, for example, poto. Poto yakasviba kuti ndo. Kana ari manheru oti kunze kwakasviba kuti ndo. Alana, give me a sentence uchishandisa nyaudzosingwi mbu. mbu, Mbu. kunze kwakachena kuti mbu. Exactly. O mazino ake akachena kuti mbu. Something zvekuti chinhu chichena, chinhu chakanyatsochena. Kunze kana kwaedza kunenge kwachena kuti mbu. Kana kwasviba kuti kwasviba kuti ndo. Imwe nyaudzosingwi iri popular yatoda kutaura nezvayo ndeye ma. Shiri yakamhara pamusoro peimba kuti ma. Gondo ramhara pagomo kuti ma. Ndo imwe nyaudzosingwi iriko. Alana, ndiudze nyaudzosingwi sentence uchishandisa kuti pu. Sekuru vakadonha kuti pu. Sekuru vakadonha kuti pu. Damba rakadonha mumuti kuti pu. Kudonhera pasi. Kudonha ndiyo pu. Then pana povo. Povo kuchema okuridza mhere. Mwana akadonha ndokuridza mhere kuti povo. Kuchema munhu achinyatsoita mhere. Then poita pfacha. Pfacha kusvika. Kuti baba vasvika kubva kubasa. Tobva tati baba vati pfacha kusvika. Tiri kunyatsoemphasize kuti baba vasvika vabva kubasa vauya. Then imwe inzve kunzvenga. Tsuro yaitandaniswa negudo ikabva yati nzve nepaseri. Tsuro yanzvenga. Ndo nyaudzosingwi painenge ichipinda ipapo. So we are saying nyaudzosingwi ma-action words, they emphasize a point. Akawanda akasiyana-siyana. So we'll do another session where we'll be talking about dzimwe nyaudzosingwi dzakawanda dzakasiyana-siyana. But for today, that's what we wanted to share with you guys. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment, and subscribe to our channel. Bye. See you in the next video. Bye.